Nhasi ndauya kuzokuudzai maZimbabweans, ndauya kuzokudzidzisa imwe dzidziso. Nzwaka, makanga mafonerwa. Kana ukanga wafonerwa iwewe, munhu akakufonera, usagadzika foni pasi. Kana uchida kugadzika foni pasi, zviri nani uigadzike paside. Usaigadzika foni pasi iwewe, harisiro basa rako. Ndiwafonerwa iwe, ndiwafonerwa. Even uri wafona, dzidza tsika yekuti hausiwo unogadzika foni pasi. Chidzoroza matudi zvandiri kuudzai zviwisdom. Magarisa mumarelationships ari wrong, mugere mumawrong relationships for too long. Mune friend dziri kukunyebera ti mafriends enyu for too long because mune tsika yekuti vakati bye, munoti twi phone. Kana amati akati bye, iti bye, but basa rokuti dzvi chifoni harisiro basa rako iwo, ndere akufonera. Conversation yaunonzwa after wati bye ndo conversation yako chachachacha yaunonida. I'll give you an example. Yes, Fidzo, ha, yebo, uri bo? Ndiri bo, chichi, ha, ndiri bo. Ah, yeah, ah, okay, ndachida ngozva kuti uripi, uripi? Ndiri kuden den. Bye bye. Ramba wakabata foni. Uchanzwa vana vachiti, "Ndianiko?" "Ah, nderimwe bharanzi, nderimwe bharanzi. Ah, nderimwe hure rangu, nderimwe hure rangu. Ah, ndomwe wandiri ngorova mari zvangu. Ah, ndozvetime. Ko ninge hausi kumuda?" "Ah, ningi ndiwo ndotoda zvo, but uyu ndomunoka uyu." Ndo unonzwa maconversation auchanzwa wapedza kuti bye, ndo conversation yako iyoyo. You'll thank me later. Handina zvangu live yakareba nhasi, ndoda ngokupai wisdom iyi. Wisdom kubasa kupi kana kupi, iti bye, usagadzika foni pasi. Some big companies tikutovapa advice iyoyi. That's why dzimwe dzenguva uchinyatsoona kuti ukafonera BT, ukafonera chichi chichi, havachahange up, vanomira kuti iwe hang up. Ipapo ndo pavanoa feedback yese. Unozi, "Ah, this company is rubbish." Paoneka "This company is rubbish," vadozvinzwa kuti, "Okay, tiri kutadza basa pano." You'll thank me later. Havasati vazviziva, tichavabudza. You'll thank me later. Wakaita izvozvo, uchazoona shamwari dzako dzimwe dzawakaita shamwari for 10 years. The main reason why uchiwirira nemunhu waunaye for 10 years, the main reason uri pamarriage yako for more than 20 years, it's because uno hang up phone quickly. The main reason why uri wrong, never ever run away from an opportunity yokuti uve single. Kuva single iopportunity huru inokwanisa kukupfuura, ende kuva single iprivilege. Usafa wakamboseka munhu adivorce. Listen, apiwa second chance. Munhu wangatoseka adivorca munhu asingaendereri mberi nelife, munhu anoramba akamirira kana kuti asingade kumove on. You'll thank me later.